19. Blessing Mudzimu. I'm sorry, Dad. I'm sorry, Mom. Indayo ndakamira segumbo raLloyd Mudzimu. Ndini mwana mukomana wekutanga waLloyd Mudzimu. Basa. Vakadedzwa basa. Shakata village kwasenge. What is it? Blessing. Yeah. Blessing Mudzimu wakamirira Lloyd Mudzimu. Ini blessing Mudzimu. Tinopika pamberi pedare. Zvose zvanichataura. Chokwadi pamberi paMwari. Jini mewa chipo Mudzimu. I'm sorry, Dad. I'm sorry, Mom. Ini chaita kuti ndimangari Paddington Chipo. Chekuti Paddington akati adana nemwana wangu Chipo. Ndobva vamitisana vari kubasa. Ndobva vaita nhumbu. Paita nhumbu. Paddington Chipo akabva atanga kutiwo nhumba isi yangu. Ndikati zvakanaka ikatizomira mwana paanobuda tizoenda kuma-DNA test. Taenda kuma-DNA takati hande kuma-DNA ndobva azotipa mwana ndewangu. Tikati kana wabvuma akoti mwana ndewako chitora naye nemhuri yenyu ndogara zvakanaka. Vaenda nogara vese. Aiuye apota achienda kumba kwake ndona mhuri yake. Ndokubva vazongofona zvikanzi
ini hangu chipo ndonase kuti ndikupedzera nguva, saka zvina nakuti unofone life yako ndochakaita tinomhangarira. Kachinjonji ungakunzwa zvekusanangura natezo ravo wakatora mwana wako ukagara naye wagomusiya unokutina Mzuridani. Ina hangu pakutaura nyaya vatikuphikisa vachitanga sura navatakaendeza chinje nyaya ndinetsa padozoti chizoti mwana ati mwana haisi wangu ari mwana wangu mwana ndiwangu ingairi nekuti uyu ndakazonza chinzi agongorumi kufi chiti vakadana naye aita akabva ungu aramba anodoni saka ndikuzofamba nekenguva ndokandikazoti chitini chiti ndamufurira maningi ndeona pamafoni anenge abhuya ndokauzoziva chii ari murume wake anditi nyaya yafamba ndokandikatanga kutsika mabhireki kubva ndatakuita zvangu zvidodori ndopakazoti ini ndine ofushia wacho nedzimba wakauya vakatodudza inini saka nguva yese ndaitozo pamwe munhu pamwe nebhindiyani ndiye murume uyu iwe uriwo waisa mwana wangu ini handikwanisa kumwerekesa mwana yesu mwana endakadara naye handisi kuramba but pakuzoti nungo haakamoti inini unozvozi nungo ndeyangu iye munhu anga ari kumurume wangu ndopakaemeseka uchiina kodhindu mageji rwanda ndakangoitawo chita kana chinzi bhora kuti isumba parikasangana musi wakati ndichirakati ndopandakaona zvakaita kakunosiyana futi makatanga kudanana rini wakatanga kudanana rini nachipo takoti ndezvajuni takoti juni gore rino juni spasi chindidasi juni gore rapera saka pamakadanana ndopamani toka tikasangana padaigiriji ndanyagogirija inini beribhi rangu iwo ukarora ini ndaraura pacha ndakasiyana ndikazo saka pakadanana chipo waenda wabva ngomita mukadzi akutodanana kutodanana kutotikawirirana pandakazozvionawo ndozvozvindikadaiso zvakandopandakazotangauira vedare ndakasununguka kubvunza kana pane zvamukadai kunzwa kuti uyu arikutaura kuti aive uyu mukadzi wakaive nemurume wake usually iwo haukatora mukadzi womunhu handinotora mukadzi because isu patakadanana tongeti pandakamupfimba ina takasiyana nemurume wangu ine uzotsvaga because iwo pane umboro unofanira kutsvaga kuti ingongoti foni kana mabhiri achaita iwewe musikana chipo akamitiswa ndokubva pati ndonaramba nhungu anditi chipo ndobva adzoka kumba kwenyu chipo adzoka kumba kwenyu chipo paakabatsirwa pati ndondobva vayazotora chipo nemwana ndizvo akatora chipo nemwana akabva kaenda kupi akandomurojera kuwaterfalls. saka chipo paairojerwa kuwaterfalls aigara nemurume wake here uyu kati aigara wega chipo pakaenda kuwaterfalls akaenda achirojerwa napaddington chipo andati chipo airojerwa achigara wega here kati aigara nemurume wake achigara ega paddington achipota achiuya kumba. paddington aigara kupi uyu chipo paddington aigara kupi Paddington aigara kuBulawayo. achiite Bulawayo Anenge achitengesa ikoko. achigara nani ikoko Ndingamuyeberere dai. Handizivi. kwiwe chaitadza kuti munogara mese Bulawayo chi Airamba. kwiwe chakazoita kuti iwewe umboramba nhumbu wozodzoka wakutera mwana chi ini ndakaitika ndichokutozva inini iri nhumbu pandakafonirwa nditi yakamboenda kumusha paanogara paita makompikishini wazwa zvandakubvunza ndati wakamboramba iri nhumbu ndobva wazotera mwana inoda kutera mwana but ini chinhu chakaitika ndechekuti mwana akazvarwa nditi ubva ati mwana azvarwa amai acho bva waya muri mwana kubasa mwana ndii mwana ari handiti ofuchini kuti ndirambe mwana
ndisi kuziva kuti ndiwangu era Chipo akaita nhumba una kumuramba. pakati ndakaudza chokwadi ndikaudza kuti ini nhumba ndisi kuziva kuti ndiyangu here kana kuti haisi yangu Ndobva aenda kupi Chipo? akati kumba kwavo pese Ndobva aenda kumba kwavo. Saka pawakazomurozhera pota futi chacheti. inini namama wake we made an agreement takati wakati iwewe tuze wakuramba kuti nhumba haisi yako handiti wakati ngatichida isiwo kumba kwakusugarira iwewe uchida isi chitora Chipo Wacho waita agreement nani? namai vacho aipa Waita agreement namai vaChipo yekuti chi? vakati iwewe chirodyera Chipo ngatitsvaga rumu yekuti unogara kwezikumba kwacho tanzi baba wasikupa rukopota usikuda kumona ari kumba then isi tozosovha maissues acho chi kana Chipo chabuda achi awa ndo pakatotsvaga imba nditi ofu inini handaurizita kwadhiraimba ye vatachitotaa inini mogona kutsvaga imba but inini zvamuri kuita Iwo waibhadhara imba iyo waibhadhara uchiri kubhadhara nani? ndiri kubhadhara Chipo Ari ani wako? nyaya yacho ndosandati nyaya yacho iyo tikisita certificate because isi nyaya yacho Waibhadhara Chipo ari ani wako? Asikakudairei. papa ndovasikozi papa Shamani. Renti wachikubhadhara Chipo ari chichako iwewe. ayo inini munozati chika zvini zvikachiko zviita kwandakazviita inini isi through force media kuti pressure ndanda unopiwa Saiwa kuti mwana ndowako ndikati mwana aswa. inini hangu iri kuita chokwadi inini ndikanyepa ini handizivi ndikati handiasiwa kunditi chii kozi isu takamboda kuti tiende kumadhini mari dzakanetsa ndopa takatoti ndokunyatsopa dzakangoramba dzichimbonetsa fana tokuona kuti aringenimbosanovesedzwa ndichibhadhara but inini pamba neshu wangu ndekuti ane wandiri kana mari chaenda chidhini Chitipindura mubvunzo wangu tiite progress. Ndakutenda kuti mwana ndowako ndikati aswa. ini hangu andinashuwa iwa Saka ndikuda mari yeDNA test. Tiite DNA test tifambe mberi tiende. Tibate shuwa kuti mwana ndowako kandi aswa kufurwa ipapo totora mumatano. Ndinoiona rini either tinoita public toita 150 kana toita private 225. Panoda iwewe nemwana motorwa ropa DNA test yoitwa. Rini uyezve tinoda which package apa. Kana toita public ndio inoyatina chingabe muno uya uona results ake wega. Kana toita private ari munokuenda results enyu muno tovhura results toita check ndoye 225. Kana muchimuda iye tinacho anoyachita wega ye150. Ndipinda uya zvinoita kuti tifambe mberi kuti ndizvozvo zvenhema iwe. noripo ndetonzosofa izvi zvandina mari ndinoenda kutotsvaka mari yekuti zvacho Icho ushasha ihwohwo hwokuziva kuti zipi inovhurwa ihwohwo ndo unofanira kudzidzisa kuti mari inodiwa. Ende kana ichidiwa inodiwa nenguva. Handiti rega wakumwesera nguva wachisvika wachitogumbatira zvenhema. Tine zvakawanda zvatoda kuita. Ndinoona rini mari yeDNA test. Pera kumwedzi upi? Ndipe date. Titoronga izvozvo izvi. Kuti date rakati musi wakati unosangana pakati moita zvakati. So 31 ndege Friday. Mongosangana kupi? Chipo izvozvo ugara upi? Kubudi Urugara nani? namama. Munokwanisa kunosangana paglobal DNA musi Friday musi wa 31 October. Amai, munonzwa zvotaurika? Ndozvo. Musi wa 31 October sanganai paglobal DNA vana vatogloba. Vanozivisa ofisi ino, ofisi ino yavanofanira vari voya ipapo. Votora maresults anouya pano. Maresults akanga auya pano ndokuzivisa imodzoka ugari topedza nyaya yedu. Asi kana mwana akanga ari wako watogara waziva. Mutemo tsika dzinokutonga. Kana uchiziva dai maiziva zvinofanira kuita chisipo pano. Nenyaya yekuti munoda kuzvikudza muchiziva kuti chinovhurwa izipi. Vhura zipi yako no problem. Asi tinongosangana kudarira mambotokudzorera patsika kuti teera tsika idzi. Saka ngasangana musi wa 31 kuglobal DNA kuna Samora Machel. Anovaziva apo patapinda unozvidarika paJB muna Samora tikakorosa enterprise. Toti dzike kuraita. Tinokuti ndinge kupedzisira. Tononga pekusangana. Usati tambisire nguva shamwari.
ngati musi wa 31 zvakataura ngazvito. Une chituka. Mambo anonetsa mukomana ndakabvira usingandi ndane mwedzi nenga ndikutsvaka akusvika 2 anonetsa akada kuti mafoni akabvunza kuti kusangana kubva ngokutii Anogarapo. ndinondogara Bulawayo. baba vake vakasvika pakuti baba vakati hatomboda kuzwa nezvake mukomana vakati anonetsa asarega vakabva varamba samwana Baba choro. vanoshanda mutauni pavanoshanda munopazera Ndakakura. notini vakabva varamba kundikundudzwa pavaishandisa I think tutore madetails akakwana zvinoenda muzvituka. ndikaringisa muforo. Pamusoro mama. Ndachikumbira kuti dai zvaita mwana wacho aripo. Maimboonawo kuti mwana uyu ane chakasiya here kuna baba wake. Nokuti mukomana uyu ari kundipedzera nguva. Akabvira kare achindinetsa. Chimboedza kugadzisana pachedu kusvika baba wake chaicho vati zvaracho vaitoda murorawo nemwana wavo. Vaitoti mwana wangu kugarisana zvakanaka nemudzimai. Asi kuti munhu anoda vakadzi. Izvezvi mukadzi umwe wakaita naye mwana akasiya akugara nomumwe kuti zeti achingosiya. Saka pokuti unomuwana chaipo. Achingokumbira kuti dare redu ribve rangopera nhasi. Mwana wake uripo ndinoya naye pamberi penyu momuona kuti kusho wandandakabata pano. Pachivanhu chekwedu mumboona kuti zvakamira sei nokuti baba ndakatoona zvese. Aripo mwana wake arapo. Antoona zvese. Zera remwana wayo ndinotobata. Zera remwana wayo idiki. Diki. Ndakanobatenderwa kubatana nevana vari pasi pemakore 18. Inini ndindirosponsor hana kana chaanoita. Ndati ndinatenderwa nemutemo kuti ndibate mwana ari pasi pemakore 18 ndichimufananidza nababa wake sezvakuri kutaura tinoshandisa dzangu nzira. Natotenda. Asi ndinorwadziwa naye. Saka ndoti ngapaitwe DNA uye ari kuramba kuti mwana ndoti mutori pamwasi wangu. Ngapaitwe DNA test yacho. Agare itwe zvayase akuzomubata ipapo. Iwewe munhu wamanera ndikira hama yako iri mudhuze muno mudiyani. Akanguri vabvise ndivobonga wangu vachitaura chauri Wapara zvamvura iyo. Ane hunhu chaizvo. Akazongopinzana nekupromo. Zvikora chino ndinoda kutambisana kudare nguva. Ndamera madhauza aimbofa akambotora mukadzi ungomurochera ungoita sei. Kuna zvakada zvaiti. Upenyu. nawo iripo ndiyoti imamunzwisise kuti zvine chivakasipa saka kuona pamberi topenyaya kana muzoti nyaya from underground nyaya Iwo wabvunzwa akazvitaura ndinoziva. ndingoda vedare ndikangoona kuti mwana ndiwangu asi nina chandingaitika naproblem kozike nekutumwa mapuresida mapuresida ozoti vetozunza mwana ingasiwa kana ndongo ndinotofara ndinambowashungurudza kubvaunozatichika nautoripo ndototi namatrigger hatitonyatsowirirana kozi arasipende vanondipa ndototezonda kutonge mwana apedzi kunzi pese apandasikaspons but reason aa ndisazosponsa indau yawa kana peace Badungo wanoukamawo kana mukoma kana baba kana mukoma handina mukoma baba abari Mozambique Ari Mozambique. Kwa kutaura ndo. muningi baba acho Ndingaitite zvakataura zvepfuwa 31 takaijeneti pfuwa 31 Aya wakati ulipe question. Tunataka kubata tikazokubata
nyaya yakaizwa zvinongoneza kana tatadza kubata kana swana tibatore nhamba dzake dzechitupo adresi yakaisa adresi Adresi yaugara ina. Ndogara zviya kuna adresi. Munhu wasara kuti yaigara. Inogara Bulawayo, nditonogara Bulawayo. Kusina adresi. Ndinganyepa nguva. anogara kunkomana kwayo kudema Pasoso zvakata. zvakata ndevani Ndokumusha kwangu. isabhuka kwanzani nyore madetails eros Usanyepe kuti uchabashwa. Sabhuwanga. zvakata bika ichi imimi mushandisa zita kuti chii pamusha paini panozipani Chipu. panogara nezvezvi papa sekuru wako pakudii Sekuru baba baba. saka apa andokuabva ere kwazi ndokuabva kukudema Ndambodima. Inogara ndogara Bulawayo. apa wabulawayo makusiyana Ndakabva ndiziva ndiyomuse. zvakanaka ngatiteise zvo zvandataura kana watadza tinomboudza mamboseka vanogobata sekuru wako sekuru wako yawarwo watobata ngatitei dna tizetaagoshanurwa Uyo mudzimu